Unanana, Mr. Betty again. Chatali, mabudzu mugodzi. Haiwa masangana ni njodzi. Takatapinda ni moyo kuita chamunyurududu. Tichititi chabare vanatogara pachedu. Tiri tu zedu, tichisasana zedu. Kusaziva kuti wakapinda nechmedu. Ingawani ndiwe waindisevesera. Uchiti unondida uchindipurusira. Nasi unondiwe wakundisandudzira. Pandinodekara nchida kukuzembera. Waindipurusira. Uchiti unondida uchindisevesera. Nasi unondiwe wakundisandudzira. Pandinodekara nchida kukuzembera. Waitoti talitali uchinyepera kundida. Kupaisukira mberi kwangu uchinyumbwida. Kutofara ndichitoti ine zvangu zvaita. Iwe uchigaya kutofuma wonzveta. Uri mwana wenyoka uri dhiyabhorosi. Kudondinyangira wakapfeka magogorosi. Yaitoti ndatunidzwa nyamba itori rosi. Misodzi yochururuka kunge tokwe mukosi. Ingawani ndiwe waindisevesera. Uchiti unondida uchindikurusira. Nasi unondiwe wakundisandudzira. Pandinodekara nchida kukuzembera. Waindipurusira. Uchiti unondida uchindisevesera. Nasi unondiwe wakundisandudzira. Pandinodekara nchida kukuzembera. Chandangove nhangaruvanze chinzvenga mutsvairo. Kuonda kunge ini ndinosuta mutoriro. Waimbondipa todi zvese nemapapiro. Asi iko zvino kukugunzva noti tondi. Kayak berenunu guys, berenunu teman dah. Pada tu berpikir kuat tu mana dah Berai kau dah. Kana tikarampana vanopururudza. Chavanongoda chete kuti shungurudza. Pesi pande posha vanoshambaza. Kutospa kwemurudo ndichihunguza. Baby you know you my only queen. Just open your heart ndiwe wako king. Baby you know you my only queen. Just open your heart ndiwe wako king. Baby, you know you my only queen. Just open your heart, ndiwe wako king. Yeah, baby, you know you my only queen. Just open your heart, ndiwe wako king. Mudu mudu dudu, mache mucha simbe kupude mapundu. Udoridu jafla ya sechapungu. Kumpocha ila rashiki, wabereki wake watu wa mnamuni mwana wewe. Hai, imagine Unanana, Mr. Betty again. Chatali, mabutsu muko again. Unzimuruda vavengi vanofiringiza. Tungopedza zvangu nguva nchiverenga mota pana mufana wakakuti naye pandakanzwa pane zvapano zvekukura zvitenga zvimadheri maleseni koko unonzi maleseni kupi handichatombokusvika ndingamboshayiwa kwekunotora ikoko handichatombokusvika kumaleseni koza ndingambogara ndiri single ndosvika kupi apa parodi pacho hapana kana karombopfuurawo pakadhakwa. Hello, uri kupi kwewe? Ndangu ndida kumirira uchiuya chii? Iyo ndida kuenda ndopedzera ndikaenda ndikakusiya. Ndozvirega izvi ndopedzera ndikaenda ini mama wakatonimirira zvikomba ndosvika ndikarohwa. Ore chikurumidza kwacho. apa mai vake vachatigwadziwa akamitisiwa apa ndipo vakatichaisira pari chachatirero apaeubai awo masikana ine hangu mwari vakaita basa kanipa chipo chekudzikana checho zvanje manesi kana mazvina aiwakana Okay, mana tu bateri pergi awak. Berjuang ni besar. Ayo, apa nak bisa everyday, nak gas nak everyday. Ayo, sometimes don't read busy, but do that also. Business, jangan go business. Everyday busy. Aku share kan statement everyday. Ayo, dan nunggu kamera orang saya gerak. Saya nak cuma gaji saja, nak gaji. Apa nak cuma cuma gaji? Everyday orang baru mengunyai, every time. Oh, itu ultra, cuma ultra mana? Apa nak cuma understand? Bisa understand. Okay, fine. That's funny. Pandinoti ndanonga mkoka Oshiru chava Noda ndigare ndokai Pandinoti ndifambe pore Ndinozongoona munzira Mtanga kungochokai
So unzimbo yenda pasi njoka kusweve chikwampini sakila vanchoka vanhu vese vakutondisema ndotomboka yakuti ine ndaita mwavenyu unorema. Hapana, mabhuku. Sure. Mbonifungawo. Ndakufunga. Sure. Ndizvona so. Serious. Kuti murudo vavengi vanovhiringidza kana tikarambana vanopururudza chavanongoda chete kutishungurudza pese pandaposha vanoshambadza kutospa kwemurudo ndechihungu. Baby you know you my only queen, just open your heart ndive wako king. Baby you know you my only queen, just open your heart ndive wako king. Baby you know you my only queen, just open your heart ndive wako king. Yeah, baby you know you my only queen. Okay, thank you. Aiwa makamba nojitawa nema Simpson kumunda tainori nene King Kong bakanditumita sita hanzi bila bong ipapo taito gari zedu Hong Kong taita uri chichaina aindoti mansiti tobeje tobeje toda tobeje mari ndakazovutika iyo ndakuitika blaze yangu blaze yangu nditoda nayo ndato blaze yangu aisi komukabakwa nemndani yakapfusa ndoipedza nditachokwanya zveshe bo makaipiwa nemedzi dzipi nemndani blaze yangu ndotoita everyday 20 ndawenda kanhasa akakadhakwa zvatomboenda zvangu matafara mbonoshamba sinuka nebhoita pamwe maybe zuva ringatoviri zvakanaka kozi kungosvera wakachikora padheni hazvibudi tombofamba zvangu chibhebhe jaira kanojuma danda ritsvaga puri yasitiachena zvangu nofara zvangu kokumanyirepi indonzi ndoitwa jewa ionoitwani mesi wakanaka mesi tanga kuona sinogara kuti ugare mumunomwana musandambokuona mesi togara ivako ndikuberekere sechiu ndipeka nai mesi ndipeka akakuita kokulesena mesi sure moyo wangu zvauri kuita pandakuona so ndatauri nini wakasuwa ndakanonoka ndakumba so wangu unosmailawo chero wakanonoka kana kuda usiyawo namba dzangu kamufoni mangu pachigotaura kozi foni yangu ndaisiya kuchaji manje ndisina ATM yekuzokufonera nongoisako chero callback mesi ndikumbirawo mesi wako mesi nongosiyaka kuti dzera famba bowani Watch me now. I just wanna thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord, for the blessings of life. I just wanna thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord, for the blessings of life. Taima kumbolero, aite wakwarede kapteka. Jiyabura saita muzeke zeke. So, the life ya